Hello tete maswera sei? Taswera ndi mukoma vambokufonera ipai. Sylvester tapfuma nei. Ndakatiri kuda kuti muchiri fure here kuti ndibvunze mibvunzo yaibvunzwa nababa yacho. All right. Indonzi Sylvester tapfuma nei, ndiri mutori wenhau weku Sly Media TV. Pane zvakati kuti zvaibvunzwa una baba, saka ndangoti regai tinzwe kubva kwamuri kuitira kuti verify kunzwa kuti zvavari kutaura ndezvechokwadi here kana kuti vari kungotaurawo. Ningirikini zita renyu rokuberekwa ndi Evelyn handiti? Evelyn Zikamanga, aiwa ndizvozvo. Ningirikini Father JUMA sekudaidzwa kwavanoita zita ravanodaidzwa naro, vari kutaura ivo nyaya yekuti pavakaenda kuMalawi vachinotsvaga mushonga wekuti vaite mari, vakauya nawo kumba, uye imimi makanga muchizviziva kuti vauya nemari, vauya nemushonga unoita kuti tigone kunge tichiita mari semhuri pakati penyu muri vaviri, imimi nemukadzi wavo mukuru. Okay. Ivo vachitaura manje vanoti pavakadzoka havana kusvikopinda mumba nemishonga yacho yavakanga vabva nayo ikoko, asi kuti vari kutoti pavakauya vakasvika pagedhi vakasvikokubvunzai mese muri vaviri, imimi namai guru, kuti mushonga wandauya nawo uyu unofanira kugara mumba ye1 of you. Imimi kana kuti adzimai vakuru munozvirangarirawo here izvozvo? Kana pavakadzoka nditomborangarira ndidaro hapana munhu wakamboudza nyaya dzavo, vaitoita nyaya dzavo vegani. Alright. Havana munhu wakamboudza nezvekuti ndaenda kunobata izvi zviri kuzoda kushanda izvi, havana munhu wavakataurira. Imi makazoziva rini kuti vari kushandisa mushonga kuita mari? Isu hazina zvatakambozviva pazviri. Chaita ndechekuti isusu pane pamwe pokutiwo sevanhu tinenge tingoenda kuminamato kunofuga matinobatsirwa. Ndopataigona kusvika kuminamato toudzwa kunzi pamba penyu pakarobwa pakadai bati zviri kuda murume wenyu anobvuma here kuya kuminamato. Ndozvatosvikosangana nazvo kana taenda taitoshandisikawo nazvo. Alright. Pane zvimwe zvavari kutaura ivo zvinokulinkai kana kuti zvinokukonektai mukushandiswa kwehurombwa hwacho, kuti pavakadzoka vakaita meeting nemi muri vaviri semadzimai avo, vakakuudzai kuti ndauya nezvinhu zvinoita kuti tiite mari, asi zvogara mumba maani, amai guru vachibva varamba, imi mukati aiwa ngazvigare zvangu mumba mangu. Munozivawo nezvazvo here? Tingati vari kurasika njere. Alright. Mumba menyu mamusingagarei cheya yesimbi here yaive nekabhokisi pasi kaikiwa nekihombe kudai menyu imimi? Kaivemo. Kakari kabhokisi kei ikako? Ivo vakangoti cashbox inogara mari, asi inini chandoziva pazviri vakangonditi handidi munhu anobata ikoko. Havana kutaura mareasons why vasingadi kuti kabatwe? Vangoti handidi munhu anosvika ipapa, handidi munhu anobata zvinhu, anobata chiyangu anonesana neni. Asi nokuenda kuminamato kwataiudzwa, ndakatosvika unoudzwa kuminamato kwatanoshandirwa kunzi mumba menyu makadai miniti yakadai musasvike ipapo, musaite kuti kana mwana asvike ipapo muri dangerous, pane zvinhu zvirimo zveurombo. Ndakatozosuzura kuminamato. Ivo vanoti pavakatobva kuMalawi maita musangano, amai guru vakaramba kuti cheya iyo iiswe mumba mavo, mukatora imi mukaisa menyu, maisa menyu pane zvamakaita zvaisanganisa kuuchirira, pakauya kamudhara kakagara pacheya iyoyo, hanzizvo mukatotaura kuti asekuru apa ndo pataakukugadzikai, kubva zvino tichienda kumberi muchitopururudza, amai guru vakatozopinda muri pakati pekutopururudza. Hazvisiri zvakuna zvakadaro zvakaitika.
share iyi yakaka iri mumba yakangogara iri mumba ichinzi ndiye kungoisa mari chete. Asi ini handinambobvira ndakaisa mari imomo, handinambobvira ndakavaonawo vachiisa mari. Asi ndakazoshamisika nekufamba kwenguva vachitaura kuti handidini anobata pashare iyi, handidini anosvika pashare iyi. Ini handamboitawo miko nazvo vana kupikisa handina. But netiri kuenda kumunamato patakazoudza kunzi mune zvinhu zvakaiswa imomo. Mune ruzivo here kuti mukati mecheya iyi maiita miracle money yaiwanikwa mu 1000 every day yakanga ine mhiko yakanga ine? Izvo zvandizvizive. Mudziyo wakanga urumba mangu mandairara, asi inga ndakatonziwa handifanire kubata. Ndaitondinetsa kuti ndiri kunzi ndisabate. Saka handizvizive kuti yaiunza mari here, kozi hapana mari yandaimboshandisawo pamba, taitongotamburawo, hatina mari yataipiwa naJUMA. Ivo vanototaura kuti mamugere zvakanaka kubva pavakatanga kuuya nemushonga iwoyo wemiracle money kubva pavakabva kuMalawi, zvakazoita kuti mutenge dzimotikari amaiguru yavo yemimi yenyu, upenyu hwenyu hwakanaka zvekunaka zviya zviya, pachitori nezvigayo zvaitogadzirwa vanhu, madhora mabhageti 3, zvinhu zvichifamba zvakanaka zvokuti mamune upenyu hwainakidza. Izvo zvandizvizive. Chigayo ndinozoti takatengwa nemari yekumunda yefodya. Madzimotikari akanga aripo vaitengwa nemari dzandaingoziva kuti vaingotiwo kana vashandawo kugara chivawana mari otenga mota vachiisa paground. Nekusaziva kuti ivo vakanobata sei. Zvazvinoita handigone kuzviramba kuti vakaenda kunoromba kuMozambique kana kuMalawi kwavasataura kana kuti havana kuenda kunoromba. Sezvizvo zvavakanga vasingatiudzi. Ivo kana vachitaura kutaura kwavo kuti inini ndiri mukati menyaya, handigone kuzviramba. Dzimwe dzenguva unoshandiswa usingazive. Saka ivo ndivo vangagone kukutsanangura zvizere. Kana ivo vachida kubatsirika nezvinhu zvavo, vanofanira kukuudza chokwadi. Vafanyire kuti vakabata nemukadzi nezi. Inini handina chandakanobata navo. Ende inini handimbopupira ndichitaura kuti kuna amai guru pavakanobata navo, pavaibuda vachienda parwendo rwavo, vaingozvibudira tichisiya tiri pamba temhuri hatina chataiziva. Izvo zvokuti vanozoda kutibatanidza kundisa mukati menyaya dzekuti vaibataneni, handizvizive. Vanopfuurira mberi vachitotaura kuti pavakabva kuMalawi nemushonga iwoyo wemiracle money, vanototi imimi ndimi makatokanga nyimo dzavakanga vauya nadzo zvaisanganisira nemushonga wavakanga vapuwa kuti zvinatsotanga kushanda. Handina mushonga yavo yandakambobata, kana nyimo dzacho dzakakangirwa ndikuzive. Kana vakazvita vari vega, maybe pamwe vakandishandisa usiku ndakarora ndisingazive, handizive. Asi handina chakamboitika nemadziso angu enyama ndichiziva. Ko sei makanga musingaitire bonde mumba muchinoitira bonde kumakuva navo baba? Inini? Handina kumbobvira ndakasangana nenyaya iyoyo. Handina kubvira ndakanoita bonde kumakuva, asi kumakuva kwani. Kumakuva kwakavigwa amai vavo unofunga nemhuri pamakuva ipapa apa vanoti ndo pamakanga muchinoitira bonde musingaitire bonde mumba nokuti mhiko yaiti musaitire bonde mumba munoitira kumakuva ikoko, ende bonde raitozoitwa kana kuti kuma1 AM vamwe vanhu vasafambe ndo pamaienda ikoko. Handizviziva, handina kumbobvira ndakaita izvozvo. Ende havana kumbobvira vakandiudza kuti handei tinoitira bonde kumakuva, handambobvira ndakasangana nazvo. Vanenge vari kukunyeperai pane zvakawanda. Vanototaura ivo kuti imimi makanga mutori nefone number yekukwanisa kutofonera kunyange kun'anga dzacho dzakanga dziri kuMalawi muchipuhwa marecipe manyowani nekuita top up pamunamato wokutanga waiunza miracle money, zvichizosanganisira nekuzoita mishonga yekumamaini kwegoridhe, yekujusa gold. Munhu waMwari chandingataure ndichiita pane zvamuri kundibvunza handina kana chinhu chandiri kuziva, ende handikwanise kuramba zvamuri kundibvunza ndichiita. Handina kubvira ndakasangana nazvo. Ndinyanyepe, ende handikwanise kuti ndikupupurire nhema. Nyangwe dai ndaida kubatsirwa dzine maproblems andosangana nazvo, handaigona kuramba ndaigona kufamba ndinobatsirwa. Handina kubvira ndakabata chinonzi mushonga mumaoko angu.
ngatiti pamwe makabatiswa musingazive muchingoti tiri kugara nemurume wedu panopamba, asi iye zvinezvi ivo vazobuda pachena kuti vakadzi vangu ndaitovaitisa, asi vanga vasingazive kuti ndaita bonde navo kumakuva, vanga vasingazive kuti mushonga wandakatora nemari yatiri kudya panapa iri kubva ikoko. Mungade here kubatsirwa sekuti ivo kuti vazouyawo kwatiri vari kutotsvagawo rubatsiro rwavanhu vanga vabatsira pachena, nokuti vari kuti havasina kana senti, zvinoinkluda kuti even mwana wenyu imimi musikana haasi kutoenda kuchikoro nekuda kwokuti pamba pako nhongwa zvosve nemuromo. Ndozvadi kutaura kuti inini sekutaura kwavo kwavari kuita, kana vaindishandisa ndisingazive handigone kuzviramba, pamwe vaindishandisa ndisingazive, but inini handina problem yangu kuti ndiri kusangana nayo panguva ino. Ivo ndo vari kusangana nematambudziko nekuda kwekuti ivo ndo vakabata. Ndozvandi kutaura kuti ivo kana vachida kubatsirika ngavachitaura chokwadi, vasanyepere kuti inini mukadzi wavo vakabata neni. Ndinopupira pamberi paMwari, handina kumbobvira ndakanobata mishonga kana kurumba naJUMA. Aiwa, sekutaura kwamuri kuita kuti chokwadi chichakusunungura. Ivo mibvunzo yandiri kubvunza kuti iri kuenderana nekuti ndakaita 1 hour interview navo ndichitaura navo. Mibvunzo yandiri kukutaurirai ndo zvinhu zvavaitotaura kwandiriwo vachipupura, vachienderera mberi nekupupura nyaya yacho. Vanototaura kuti izvozvizvi pamuri kugara imimi hamugone kugara musina kuonana navo, munotombosangana kana kwachihuruko muchinoita bonde. Kwete takatoparadzana kugara ezvezvatoiwane taparadzana futi patumba ko ndakatobva 2021 ndopandakarongedza zvinhu zvangu chibuda ndichienda. Takazongoonana zvelast year iyo vakuda kuita kunyengerera, ivo ndo vakanga vatouya kuti vagare neni, but zvakazonetsa ende nyaya takaparadzana naJUMA haisi nyaya yekuti vakaromba. Zvekuti vakaromba ndozviziva kuti vakaromba, but nyaya yekundishungurudza vachindirova vachituka vabereki vangu nekutora mari dzangu nekutora zvinhu zvangu zvandaitengesa pamusika ndonyaya takakonana. Zvototi izvi zvinotore mapapers eprotection order epanyaya idzodzo iri nyaya yekuromba haisi yandakaparadzana navo. Protection order makazoitora maane musika wenyu kwachiuri? Alright. Ava vanenguva yakadi vachikushungurudzai? Takatwa netime makore akatowanda, munhu angasingagarike naye anonetsa anoshungurudza munhu. Zvototi inini ndakatoona kuti ndaneta ndichakwanisa kugara, ndakatopedza zvokungotiza 2021 yacho, ndatongorongedza hembe ndakabuda ndikaenda. Ndachizodzoka 2024 ndopandatora zvimwe zvinhu zvangu zvazvakara. Hakusisina kana chinhu changu chidiko chavakatorambira mubhedha, vakandiudza kuti mubhedha ukaita nharo dzekutakura ukasangana nezvaunowana usanditsvage, mune zvinhu zvangu zvouromba zviri mubhedha imomo, ndobva ndatongosiya mbedha. Mwana wenyu haasi kuenda kuchikoro, imi muri kutaura kuti mune musika. Hamusi kukwanisa here kutora mwana wenyu muchienda naye kuchikoro, muchimubhadharira school fees, kana kuti ari kumba kwababa ikoko, kana kuti mugare naye kwachihuri? Pane urongwa hupi kuti mwana adzokere kuchikoro wenyu musikana imimi? Pari panyaya yemwana pakatoitika inyaya yekuti musikanzwa yakaitwa nemwana. Aita musikanzwa, ininiwo musikanzwa yakainditsa ina kunge yakandiitsa zvakanaka. Ndokuma takatosvika kupolisi pese kunotore makesisi ake naye ari kupolisi. Esitime. Wechi2 aita senti aza akabvisirwa kuchikoro, aita musikanzwa yake akaita. Achibva atizivarika mukomana ndobva aenda kwaRasi. Achizodzoka ini ndasisiri papo. Ndokuma takatozoda problem yeDP nenyaya idzodzo dzemwana. Nyamwana nhasi ndonedP inogara akakura. Ndakabva ndasiteka zvakanyanya. Zvinorwadza ivo vanotaura kuti mwana wangu handidi kuti agare neni, ivo ndovanenge vachida kuti agare naye. Plus inini ndabva kumbafo ndakasiya ndavakawo shoko ndochinhu chinooneka amba chandakatiwo ndochinokwanisa kubatsira mwana wangu. Saka apa nachikoneso chinotaridza kuti mwana aende kuchikoro kozi tinotori neshoko yatakatowirana kuti ndo aseti yandinotarisira kuti munhu akabhadhira rent inoendesa mwana wedu kuchikoro. Ivo vachitaura vanotiwo mashopu ari maviri yenyu neamai guru ndo vakavaka mashopu iwayo. Yenyu takasvika pairi ndo yakanyanzi FATHERJUMA pamusoro FATHERJUMA yakanaka zvokunaka zviya zvatakatoionawo nesuwo. Asi varitaura kuti tinofunga munobuda $40 kana kuti $20 chete pamwedzi, isingazokwanisa kuendesa mwana kuchikoro, nokuti pamwe vatenge vatora chikafu imomo, saka hapana chinozobuda nokuti ine munhu ari kuirenda mukati. Muri kuzviziva nezvazvo? Ndakazwa kudaro. Alright. Kuti tikachienda alright kunyaya yeofisi iri kuseri kwemashopu iwaya, kune ofisi inonzi yakachererwa coffin pasi, munozivawo nezvayo pamusiwo pacho?
Ini handizivi nezvenyaya iyi. Pamaenda kumuteura munambozvinzwa zvecheya makazvitaurirwa. Ko izvi zvekuti pamusiwo wekupinda muofisi iyoyo pane cheya, pane box. Handina kuzvinzwa kumunamato, nyaya iyi ndakatoinzwa nenzeve. Zvakaitika zvekunzi pakapisirwa kofi pamusoro peofisi, ndakanga ndatombopomoka ndatobva pamba tatonetsana. Ndikubva ndatobuda ndakatoenda kukadoma kwaive nemunina wababa wangu. Ndakangozoita dziri nyaya dzandakangonzwawo dzitaurika. Ndozvandoziva. Paurombo hwamamukutaura kuti maamuri kuzviziva, maimbowana nguva yekutaurana navo here muchivatsiura kuti baba zvamuri kuita izvi zvinotipinza munjodzi? Handina chakakwanisa kutsiura kozi hapana chavakanga vakatiudza, asi kuti pataitobvawo kuminamato ndopataiedza kubvunza kuti nhaini zvatasangana nazvo kuminamato tanzi inini munofanira kunge muchiuya mubatsirwe kuitira minamato. Ine zvinhu zvamunoziva zvamakaita pazviri avaitopopota vachitodzamira vachira vasina kuda kunzwa nezvaizvozvo. Tikakanetsa kapepeuka vatukiro zindosaka makaromba vaitsamwa zvekutsamwa zvezvo ngoro chatorowa kunzi wakandiona here kuti ndakaromba hechi tivaitotuka mungasingatogona kuita nezvazvo. Apane mashura here amaimboona imimi pamabhizinesi avaiita iwayo anosanganisira zvekufamu, kuhotera, kumakasiro kwavo iko kuchigayo, zvairatidza kuti kubata kana kuti kuromba kwababa kwanhingirika kwatisvitsa pakaoma kune zvimwe zvinhu zvatiri kusangana nazvo? Ini hangu handina kana chandakambosangana nazvo. Baba vanotaurawo zvekare kuti imimi mudzimai wavo mudiki Evelyn ndimi mune sungano yeurombwa hwacho, nekuti vanototaura kuti ropa renyu rekunguva rine paraitobviswa richitoiswa richikolektwa muchizozvisanganisa nemishonga. Zvokuti ndaitozviita ndisiziva nemaziso angu inini. Ndokutaura kwavo zvokuti vakatombotiratidza gaba rachona kushopu iyo yatiri kutaura kuti ine nhingirikini pasi, ine box remunhu rakachererwa pamberi pedhoo rekupinda muofisi imomo. Kwete handiziviwe, handigone kuzviramba kana vakazviitawo ndakarara ndisingazive, vachindishandisa ndisingazive. Kana vachitaura vachidaro kuti ndinoinini panyama yangu nemaziso kwete handiziviwe. Kana vaitoshandisawo ndisingazive. JUMA vakanga vakaroora here kumusha kwenyu imimi? Havana chavakabvisa. Zvinoringana nezvavari kutaurawo. Vari kutaura kuti vabereki venyu vakaramba kutambira pfuma yavo. Ichokwadi here? Takaitika ndechekuti vakatisora ndi mwana zvekutanzwa nandi under 8. Makore mangani? 16. Igore ripi kana mucharangarira? 15. Mamune chii ipapo? 15, all right. Saka inyaya yekuti yaifana kunge yakavasungisa, saka vabereki vangu vakabva vatongondirama, havana kubva vapindira pazviri, havana kana chavakataura nezvazvo. Ndokungohudzwa nyaya yakangopera yakadaro. Ati nekufambawo kwenguva ndachikurawo yezvinezvi ndamunomukuru. Pavaitarisirawo kuti pamwe munhu achazenge akubvisawo ega nepfungwa dzake nekufunga kwake, haana kumbobvira akaenda kune mari. Mambotaura zvokuti vaigara vachishaudhana nevabereki venyu. Ukama hwacho hwaisvika sei pakushaudhana iye mukwasha asina kuroora kwaatezvara? Ndapi mashoko avaitaurira vabereki venyu aikugumburai imi? Akawandisa mashoko avaitaura. Pane pekuti dzimweni dzenguva tinenge tanetsana kumba kwavo. Inini ndobva pamba pavo ndoenda kumba kwedu. Ndikasvika kumba kwedu vaigona kusvika kumba kwedu zvezvino. Semunhu akanga akusvika kumba zvekuti munhu anga akudzikana zvezvo kungoti gogogoenda svika izvozvo munhu wangu zvakamira zvakadai. Asvika ako haikwanisa kuti titaurira nenyaya dzedu zvadziringe tanetsana zvakanaka. Aisvika achida kunditora zvenharo zvese. Ada kunditora zvenharo, inini pandairamba ndopaibva patanga kuita noi, ndobva watanga kutotutirira payadi. Ndotanga kutoda kutondizisa payadi. Ndomatukiro saka aibva azobatanidza kutukirira vabereki vangu panyaya idzi. Mamwe mashoko anorwadza avaitaura kuvabereki venyu ivo vasina kuroora vakakutorai muri mwana mudiki futi ndeyekuti? Ndichitarisa kumashure kwese vaituka vachipopota zvavo zvavaipopota, but mashoko akazonyanya kundirwadza sekupedzisira kwavaiita zvelast year. Ndisisori kumba kwavo, ndakatobva kumba kwavo ndatoenda kunoshanda uko Harare kubasa, ndatodzoka ndauya pamba pedu, vakauya pamba vari vachitobva kumba kwavo. Ndobva vauya zvanzi andazwa kuti wauya
ndaona foni namba ifonya kweri kuramba ndokuti afonya kweri kunetsa bhati ndopane munhu wakanga watouya naye pamba ndobva vati arege ndinotorera bhati ndakati amusazvinesi ndagara ndichida kuzoya kumba kwenyu mangwana nyaya ndari ndichida kuendera kumba kwayange irepo titore zvimwe zvinhu zvangu zvanga zvakasara kumba kwavo saka ivo ava vari kuda kudzidzisa zvese zvandakataura navo panguva iyoyo nguva yatati tiri kutotaura navo ndobva vatotanga kutokumura hembe yavo mabhatani ndobva mama vatongoti ini mai vajuma makajera kuda kuita noidzi pamba pana pane chinangu achezva kuti iwe inyembesi ndowaunda ndichitoda mai vangu vanodzinyembesi ndowada ndiri kutoda ndobva vatorubudisa mashoko ekutotukira mama oga wedza asingatomboita pamberi pavabereki vangu atukirira zvitusi kuna vabereki vangu ndokuma ndobva vatizviwa musoro ndobva vatanga kutondirwisa mina wangu aitovepo ndobva tatotanga kutorwisana mashoko avakataura ipapa akawandisa atomboita aite zvitusi handisi kutokwanisa kuti ndizviburise mukana wamangu tichitaura vakatuka zvichitomboita zvototana vagarisari murainyika vaitogara vashondisi mai rememba kana zvikatonatinobadzokirana nemurume wenyika nematukiro akaita mai venyu kundituka pandakabuda napo inini machituka mai vangu saka nanhasi handii ndinokwanisa kuti nyange ndionane navo kudai so saka pavari kuti mukadzi wangu haagoni kugara asina kuita bonde neni anotombondifonera achoti ndatouya neZambia uya tisangane kusango mashoko ekunyepa ivo ndo vanenge vachidaro vari kuti sungano iyaya yeurombwa iyaya imi ndimi makaigamuchira ikapinda mumba menyu saka zvinosanganisira bonde zvandaimbotaura zviya zvekuti vanoti maenda unoita bonde kumakuvawo zvekare izvozvo ndo zvinoita kuti chero muri kwamaenda ikoko vabereki venyu ndo vakaramba kuti mugare mese ikoko kwavari ikoko asi imi munotombonzvenga vabereki venyu muchiuya kuzoita bonde naivo nokuti hamuna mumwe munhu anogona kuita bonde nayo kunze kwavo nekuda kwesungano yezvikwambo zvavo izvozvo ndizvekunyeba zvisiri zvandibvisa ndakaita bonde navo kusangweni ende izvi zvandako kuti ndizvekuti ndakatotorwa ndinotove munhu wari kutogara naye hazvo ndizvekunyeba ndakobvira ndakaita bonde navo kusango kana zvekuti handizabira ndatisa vabereki vangu ndizvekunyeba zvino ivari kubhejaka kuti vasunungurwe chero nen'anga chero remaprofita nekubviswa kweurombwa huri pamba apa zvinotoda kuti imimi munge muripo makasununguka here kuzviita kunyange maishandiswa musingazive inganziva kusununguka kunge ndiripo ngavaende vanobvisirwa zvinhu zvose kutora kwavakazvita kwavakazvitora kuti ndakanga ndisika ndisizivi asi dai ndanga ndakanobata navo amwe ndaitede ndine ndiri panzvimbo saka handikwanisi. Alright. Panyaya yemwana zvino zvaasiri kuenda kuchikoro munofunga kuti pangaitwe sei mwana toziva kuti akakugumburai asi future yakewo futi ichiripo munhu wese anogumbura vabereki sekuita kwamakaitawo makatorwawo muri mwana mudiki iwo mwana ane misikanzwa yaakaita hakuna here zvimwe zvamungamuitira kuti aende kuchikoro kuitira kuti asazongogara nekuti anozongopedzisira pamwe atongopiwa mwanawo pamwe munozochengeta zvekare ini sofanda nemwe murume wandakugara naye handikwanisi kutora nyaya dzemwana endisisa mukati memaoko angu asi chandichatokwanisa kuita chandingagonawo kuti ndingaite ndisekuti ndikwanise kutsvaga mari ekutiwo akwanise kuita zvimwe zvinhu zvinobatsira kana inini ndandati kana achitadzokera kuchikoro munhu aisana anga achitadzokera kuchikoro ati zvinenge zvakuda kuti ndotanga ndatozorreiza mari kutsvaga mari oita zvekuchikoro kokundotaimire shungu dzangu aita akaperera fomu 2 ndizvo ane makore mangani izvezvi tingatasa kuti pane 2 years aitika minana yake iyo minana yaakatanga kuita yakazvita ari grade chi kana kuti form chi akatanga kuita musikazoi akanga ari grade 7 aida kutoenda form 1 ndopakatangira musikanzo ndobva atodzokera kuchikoro akamitiswa akatiziswa chii chakaitika akanga atotiziswa nekamukomana tikatonomutora paakanga airiko saka toenda kunyaya inotori mako mumapolisa isati atogopera ndobva atodzokera chikoro ndobva atoenda form 1 yake akutoenda form 2 ndobva akanga fusikanza azove aida kuti kune munhu saka ndozviitikira zvakaita iye anoratidza kuti anorwadziwa neupenyu hwake nekuti patakati tori pamba ipapa akatomboburitsa musodzi pamberi pangu iye kutaura kwake kwaanoita anotaura kuti pandiri ini anotaura kuti kugara ndiri pamba pagedhi ndinogara ndichingorwara mazuva ese asi kana saidi samwe ndinenge ndiri fiti handirwari ndendeterai ndokutaura kwake kwaanoita iyi zvokuti tingafungidzira kuti pamwe urombo unomubatanidzirawo ndinopfunga kudaro ende ndo zvinhu zvandinotoona paari ende iye kana paanoindawo kuminamato anotoudzwa nezvepamba ipapo alright
Hakuna kudaro here achiitwa mukadzi nezvikwambo zvachona izvi? Inini ndakataura nemunina wangu aenda kunoitwa munamato kune kwaakanga aenda nemunina wangu. Akatoudzwa kunzi mwana uyu ada kubatsirwa zvakasimba, pamba pavo pane zvinhu zviripo zvinoshandisa vana vese vasikana vaita vakadzi. Nokutaura kwaakaita munina wangu achidaro. Achitoti akatobvukira nemunamato yekuti amboshandisa. Ende iye aitongonditomuswa ndatotaurawo naye. Achitoti ndingorwadziwa nemusoro. Pese pandinenge ndiri pamba ndogara ndichingorwara. Musoro unenge uchikurwadza handichikubatikana. Asi ndakazobva pamba ipapo. Ndinenge sorry. Hapangarongo here nekuda kwefuture yemwana kuti awane mabviro anoita ipapo oenda unogarawo kumokono kwamunga muwanirawo kwekuti agare kuitira kuti upenyu hwake zvimwe togona kumupomerawo mhosva izvo kutorwa nevakomana wechidiki pamwe akatanga kunzwa kuda vakomana nekudawo kuti pamwe akatangirwa kare kuitwa mukadzi nezvikwambo zvinoreva kuti munhu ave sexual active. Isiri mhosva yake asi iri mhosva yeurombo iwo. Ipapo zvekusaziva ini nosviro yangu ndaita ndakachitodawo kuti angobva pamba ipapo anogona kutoenda kunogara namama vangu. Ndonyaya yanga itoripo. Inini mama wangu kuti vagomutorawo baba vake vacho vasina kumbova pamvura. Ndozvaitonesa. Saka ini ndakanga ndakatovaudza kuti munogona kutaura nababa vake, mataura nababa vake mokwanisa kumutora. Ndonyaya yakanga itoripo. Alright. Ya, tanga tangoti tingonzwa side renyu sekuti tachida kunzwa kuti kutaura kuri kuita baba vakurasika njere here kana kuti maamuri mukati mehurombo hwavo kana kuti vachiri kunzwawo kuda kuti dai mukadzi wangu anga aripo here. Ndozvatiri kuedza kuda kutsvaga pakati penyu kuti varitotaura kuti zvinhu zvese zvavarida kuita nekubatsirwa kwavari kuita zvakatosungwa nekuti imimi makatiza pamba. Ndo saka vazoti vakatondipawo phone number yenyu kuti chienda unotaura naadzimai vangu vati please zvanzi zvona baba Juma uyai kunotigadzirise zvinhu tiri pamwe chete. Amai Juma vakuru vakatombobvapowo vakatodzokawo masvondo rinei vatotizawo nyaya iyoyo yekunyengwa nezvikwambo. Izvozvo ndiri kuzvinzwa zvamuri kutaura. Inini hanguwo kana vari kuda kubatsirwa zvekuti vakaromba ndozviziva kuti vakaromba kuti ndaizviziva wandaifamba kuminamata. Ivo ngavabatsirwe vabvisirwe zvinhu zvavo kana vasabvisirwa pamba pavo asi havabatsirike. Kana muchiti habatsirike muri kureva kuti halo Hello. Muchandiregerera yambodambuka foni. Pane mubvunzo wani chete wanga wasara kuti ndibvunze wokupedzisira. Ivo vari kuchema nemi kuti chakaita kuti urombo huzovapandukira mushonga upanduke ndezvekuti vakanga vachifanira kunge vachitora $1,000 muchibhokisi chiya chiri pasi pecheya, asi zvinonzi mhiko yaivepo yakanga iri yekuti munhu haafaniri kutora mari iyoyo iri shoma, aifanira kungotora yese iri 1,000 pasi pecheya paya avhura kihombe yaya. Asi zviri kuzonzi imi mune rimwe remazuva pamusi wakadambuka mhiko iyi makatora $20 nekuti mari yemushonga yanga yabuda ari ma20 ndobva matora 20 mukabva maenda manotenga mafuta nemapiritsi amaida kupa amai, but mhiko yemushonga yaiti hamufaniri kunge muchitora mari isiri 1,000 uye mamusingafaniri kutenga mafuta nekuti musi wakaitwa mhiko yekukanga manyimo nezvimwe zvakadaro makashandisa mafuta, saka hapaizofanira kunge pachishandiswa mari iyo yekutenga mafuta. Zvekutora kwemari dzaigara ndaibobata mari dzavo ini ndanditomboziva kuti mari dzavo ndiwo mhiko yadzaive dzinadzo. Ivo kana vachichipa mari vaingotipa mari kuti shandise mari pamba, kwete kuti ini ndakatora mari ndega nekuziva paigara mari. Kana vatipa mari toshandisa zvatoshandisa tinongoshandisa. Ivo vakazenge vakundipomera panyaya iyoyo kuti hanzi ndakanotenga mapirisi amai vangu nemari yavo. Sekuru vangu vakatozobvisa $3 vadzosera vakati ndiri kuzwa kukomplaina kuti zvinhu zvako zvikukomplaina kuti mari yakashandiswa zvisizvo kwate
But vari kutoti asi makavhomora here $20 pasi pecheya iya yaigara mumba menyu yaya mushure mekunge vasiya key isina kukiya mari yakanga irimo ndobva matora 20 izvozvo munozvibvuma here kunyange mamusingazoti mari iyi ndeyeurombwa? Handinambobvira ndakavhura ndichitora mari imomwe. Ipapo handambobvira ndakabata 60 ndarambidzwa kunzi apa babatwe apa bazodi handambobvira ndakatambira ipapo kana kubata. Alright. Saka pane zvese zvavari kukupomera izvi munoti vari kurasika njere here pakutaura nyaya idzodzo dzekuti imimi makaita sungano yekuti imi mukadzi mudiki ndimi makabvuma kubata mhiko dzemushonga uyu uyewo tainoita bonde kumakuva takanga tajusa zvegold taishandisa ropa renyu rekunguva zvese izvi munoti kutaura kwavari kuita kurasika njere here kana kuti pakati penyu pane hwane asiri kutaura chokwadi? Inini hangu pakuseti kwangu inini ndinongoti maybe handingamboti kurasika njere kozi munhu ari kuziva zvinhu zvake mafambisiro aiziita saka hani nekuti andipomere zvese zvaari kutaura pamberi pangu zvakutoda ivo kutaura kwavo kuti kuri kuti kudi inini chokwadi chese chandoziva ndochandikutongokuudzai izvo zvese zvavari kutipomera izvo handizvizive nyangwe dai pabati zvandandakaita kana kuti ndakanobatana kuti aiwa handaimbonyara kana kuzitaura ndaitaura ndakasununguka. Nyaya yakataurwawo namai guru yekuti vari kuitwa mukadzi nezvikwambo izvozvi imi mamusingasangana naro dambudziko iroro here panguva yamakagara nababa Juma? Zvekusaziva panguva yekurara kunoitika zvakawanda hauzive kuti uri kushandiswa here kana kuti hausi kushandiswa saka ndiye ndisingazvizivewo. Hapana here nguva yekuti imi maimboshaya hanya naivo asi muchitoziva kuti muri kubva mukuita bonde mozoona iva kuda kuita futi bonde nemi mambe muchifunga kuti ndiwo muri kuita nawo? Inini pandaiva ndiripopo zvaitongoitika ndezvekuti ndasisangana basa nawo ndasingatorowo futini zvavo. Ndozvinhu zvandaingoziva zvichingoitika pandiri ivo vachozongodawo zvokutomanikidzwa semunhu ari kugara pamba kuti kochirudzii nhaiwo mubva wadaro ini ndairamba ndasinawo kana basa nazvowo zvepamba idzi ndasina basa nezvazvo. Uyu vanototiwo kusave nebasa nazvo izvozvo zviri kureva kutiwo makamatoitwawo mukadzi wechikwambo saka ndo chamainakirwa nacho kwete ivo? Zvokusaziva kuti tinenge tichishandisa tisingazivi ivo ndo vanogona kupupura vachidaro inini ndandisingazvizive zvireka zvinenge zvichienda navo. Alright, aiwa ndinofunga mibvunzo yese ndanchida kubvunza ndanzwawo saidhi renyu. Mheno kana mune mamwe mashoko ekupedzisira ekupengereka kuri kuita baba Juma ikokuku nekuromba kwavakaita munotiwo kudi imimi kana kurayira vamwe vanhu vangazoda kupinda mune zvekuromba nekuti makambogara padhuze nemunhu anga akaromba? Ndingade kutaura panguva ino ndechekuti baba ava kana vari kuda kubatsirwa sekubata kwavo kwavakaita ngavafundire kubatsirwa zvakanaka vasingapomeri vakadzi vavo kuti vakabata navo ngavaite kuti vasungurwe vagare zvakanaka nekuwirirana zvakanaka semazuro andinenge ndakuita kuti vana vanenge vachitambudzwawo nezvinhu izvozvo saizvo zvinoenda kumasindi nemwana wofu anenge achinza kusangana nematambudziko akadai chanekuchemera nekukumbira ndechekuti ngavaite kuti vasunungurwe ivo zvavakabata ivo kusunungurwa kwavo ndokusunungura mhuri yavo kwavavangaita vasapomere ini kana kupomera mukadzi womukuru kuti akabata nawo zvirizvo. Asi menyu namai guru maiwirirana pakugara kwamaiita pamusha apa? Zvisingaiti taiwirirana nawo handina kana problem nawe. Naika. Aiwa tinotenda nekukurukura neni pano paSly Media. Tichazenge kana paine zvimwe zvinhu zvingazongodawo kuti tingonzwawo saidhi renyu zvavanenge vabura zvinyowani tinezenge tichikufonirai tichitaura tese tichinzwa kuti imiwo saidhi renyu nderipi nokuti tinenge tichida kunzwa kuti munhu ari kupomerwa zvaari kupomerwa iwo ari kuti kudii nekuti tikangonyarara zvinoita sekunge takusunganidzai tisina kupai mukana wekuti muzvitaurirewo imimo semunhukadzi. Vakaramba vachindishungurudza vachitaura handisingaziva handisina kuita vose vakaramba vachinditaurira mashoko handisina kuitaka naMwari ndikutokuudza ingi ichanozogara mujeri nenyaya iyoyo inini ndichamedha pavari vose ngavasazobva vachindishambadza kuti inini ndakabata naivo ivo vachizviita mutsvene inini ndisiri ndakabata zvinhu vakazviitira vega. Kutaura kwavo havasi kuzviita mutsvene vari kuti ndini ndakanotora ndikazozivisawo madzimai angu kuti iye zvinezvi taakuzogara upenyu hwakanaka nekuda kwechinhu chandauya nacho mumusha muno muchimudhara chavari kuti makapururudzira ichi. Vanonyepa
ina ndambokururudzira chinhu ichocho iwo vakazvita vega ende kubata vakabata zveshuwa ini ndakatozvizivawo through maprofita nasununga vachibatsirwawo sekubata kwavakaita vasunungurwe vasapomere vakadzi hapana kana mukadzi akanobata navo kana ndisiseri kuseri kwangu handingambobvuma kugamuchira urombwa ndichiuyisa mumba unozondipa dambudziko mangwana ende inini chazvakanakira handina problem yandikusangana nayo panguva inoi yezvisi kubva ndabva pamba pao handina kana dambudziko randikwanana naro problem ndaiona ndichi pamba pavo asi pandakabva ipapo handina problem yananayo naiga aiwa tinotenda zvikuru nekuti titaure tese maigona kunge mangoti aiwa handisi kuda zvekutaura nemi asi ndinotenda zvikuru nofunga tatotaura kana 30 minutes dzinokwana muchipindura mibvunzo yese yanda ndichikubvunzai maita basa zvakanaka tinotenda